Platinum FM. Munja yawe. Pavane tengesera makabichi, madomasi, zvibawe ndipavane taira zvinenge zvaora. Izvo zviri kukanda kamweya kane sembaudzazve pasa kuti paburike hosha yekorera nedysentery. Yengo vakurudziro kumadzibaba eguta korera vasitakura izvi muchinoi. Kukachamuhwa kubvisiwa kwomakara kwafariwa nevanhu vekubhashungwe. Apo vamwe vanzvikiwa vasiti vana vakudzidza zvana chikuyo chisamarengu nyamita nehanda chaminuka pabodzi nehondo yokujungaurana nemafumo yaitwa kudhara. Vatambi venhabvu vomuno vaneti vakatengewa kwaatambira bhora kunze vanezepedzesera vadzoka vaakusanyaura bhora remuno. Patakurukudzana mudharadhamba akurukudza asiti zvimwe zvacho zveenderana nendaya yekuti kwakare koko vanenge vasewa vanenge vasadiwe lesaka vanenge vaakudzoka kumusha vaakusanyaurira munyika mavo. Chairman Mfurutsa mukorokoro March West Platinum FM 102.3 munzwa yawe ndiye akukondorerei akakupasei nhau dzino.